inyaya yakapinda somo rapera yamaungwe nacharakupa nyaya yejira tsvukuru yai vakajira rakaonekwa kumakuwa moto wauya ehe wamwe wacho havana kunge wakanorosevwa asi iye ndiye auya saka taenda nawo kuseri kwechuru saka taenda nawo kuseri kwechuru kuna chiremba Dendera wasvika achibva wataurirwa nauya chiremba ati izvo ndiri kuona pane jira dzvuku iro makaona pakanga pakanyorwa chii mai wacho chibva watsanangura zvikanzi ndo nhau yandiri kuona chete yamawira apa yenyaya yejira asi jira ndiri kuriona rakadeketerwa ndobva ranoiswa kumakuwa ndobva wati iwe wakazviitirei wabva wanongedza ndiwe wakaendesa iwe charakupa handisi iwe charakupa ndiwe wakaendesa jira kumakuwa ndopize kuti mari tipinde mumatare was the continuation visa 510 chitongwa nyaya yakuti kuti mambo wacho one zvekutaura nemotiwanawo zvekutaura yakuti makuchibvisa wakubvisa 5 instead of 20 makubvisa 10 wabvisa 5 instead of 10 ini makubvisa 10 instead of 20 continuation saparudiwa 10 unzafone yako saka ndengeri yechikwereti chesonzi alright umbobata 10 unzafone timbobata ipo saka zvadaro changamirei charakupa abva apikisa kuna chiremba kuti inini handina kumbobata jira iroro handina kumboenda kumakuwa chiremba akati ini handikuziva kana iwe unondiziva takamboonana ndinokuvengerei handina chandoda pauri asi ndiri kutaura zvandaona mudare rangu ndo zvandangoonawo kuti iwewe ndiwo wakaendesa jira kumakuwa saka yabva yamira yakadaro saka iyo wadare abagwari mhosva kuti ndiye akanyora jira iro kuitwa sei ini ndaona kuti chiremba nahavaziva why vavatodimune jira munhu akandisiva vine vamwe ndokanyora samakuva zvinovaka amambotatu kurevera kuti urombwa unotoda kuti ibviswe saka then auripirwa makamati munoda kuti kwadii ini maonera ndaita ndekuti wana pane mazita matatu saka ndaifungira kuti pane munhu umwe chete umwe naumwe ndaita mombe mbiri kuita dzite 6 nakuzviita hanzi ndeuyu ndiye akaita ndoyenyakuzviita ndiye nyakuzviita chakamira zvanyatsobuda pachena mama akazvitaura kare kuti vanhu vanotora masimba nekuuraya vana vamwe
utsinye wakaipisisa ihwohwo kuti munhu anokuda kuita mari nemwana wemumwe munhu. Saka ndaifunga kuti iyeyu ndiye akazviita. Kana usiwe wakadi kuprofita kwakwanzi muprofita iwe uri muprofita. Saka ndiwe uda kuti unzi muprofita uite mbiri nemuprofita. Saka anofanirwa kubvisa mombe 3 vamwe wakaubvisa 2 semaonera. Kunokunda kura chakaro. Nandiri kumbura kuti mazita akanyorwa ndevanhu vakushaya wapenyu here kwandi wakatoka. Wapenyu. Mazita akanyorwa ngeavo iyeyo rako sakamusiwa usaichinji. Wakanyora mazita wakandoisa pagware mwana uyu akangofa mysterious. ndiri kuchikoro. Ari kuchikoro. Wanodii. Saka zvichiratidza kuti zvinhu zvavo ndo zvakarohwa zvikauraya mwana uyu. Kubva vanodii. Kubva vanotsipika kana kutotsvaga masimba nemwana iyeye. Achaziva zvaari kutadza kutambira kutaurwa nasiku arikuda futi kupota chimwe chiuru. Zvitendero ndinotenda hamwe nekuti inana kandomboziva kana kumakuva kwemurume. Aiwa kani hazviiti kuti uboeke ende wenguo tsvuku ndo mabasa enyu. Zvese izvozvo hapapora zvokuti ungarambe nekuti vanhu wenguo tsvuku ndo mashandiro enyu imimi. Uri kunguo tsvuku. Ndinzwa jini mandikutaurira 1 uchechi kwenyu wanogara tiri manestidho nepavhileji paunotoenda kunonamatira wari vhileji 36 izvezvi ende nguva yacho yandiri kutorangarira patazoona zvinhu zvika pane mwe munhu akatotaura akatopfuura nekumba kwangu ari kuti ndapfuura mudondo ndiri kumhanya munhu andaona akarara wasati wagerwa ndazi yange iri mumusoro mavo umu wasati wagerwa dhiredhera kwangu ainaro ndaona munhu akakarara ndazoona papa yekuti ndigini kudhuze nekwandinochera mvura zvokuti vanhu vakangomuteta zvinhu zvisatapu zvabuda pachena zvinhu zvakazotobuda pachena wandofunga mwana nekutoona kutoti hatinawo zvatiri kuziva waberekeonewo zvandiri kuitwa izvi kuramba munoziva kuti kunorwadza kungotaura chokwadi kwakangonaka. Mwana yuko akafa maipa ndo chiremba kuti anoda kuti andoite basa iri. Vari kupa kumana munani kuti anoda kuti andoite basa iri. Aende kumba kwako andobvise urongwa hwamuinawo uwo. Then hautauri changamire baba zvazvinoita dare ramambo makoni harisirerere kutamba naro ita kunga uri kumba kwako. Now iwewo wakatarisana namambo zviri kutaurwa namambo unofanira kuzvinzwisisa kuti vandibvunza vachiti chii kuitira kuti ugopindura zvinenge zvabvunzwa. Ukaita zvekutamba nedare rinei unobatwa zvine mhosva iwo munhu contempt of court. Saka ndandikuda kuti uremekedze mambo vari munhu vari kutonga dare repamutemo ukabvunzwa wopindura zvinenge zviri kubvunzwa. Don't mislead dare rinei. ende pamunosiyana iwo nekuita mweya wekutsvaga makuwa mambo anopiwa namwari ndopamakasiyana ipapo. 2 iwewe muno pawakaya muno wakamboda kutsikatsika kuti unonamatonda sei kuita zvakuti kusvina kuti utaure kuti uri muprofita kuzotaura papaya. 1 2 jira ane zita rako iwe kati aminoona kurishandirwa savanziradzirwa hanzichi ena unodziva kuti anoda chii chiremba kuti anoite basa pamba kuti anoda chii. Then tiripo anobva angoripa chii basa raakaita ngabvise mombe dare mambo nyika isi kumira zvakanaka changamirei nevanhu ava
zvinova zvinosoresazve kana mhuri tiri kunze uko mambo muone kuti tinochema nemi kuti zvetiri kuitirwa izvi mambo ari kuzviziva here, nekuti hundururane huri kuitwa uhwo kuti vanhu vanoende pamakuva mambo zvinosatipa kugara zvakanaka isusu mhuri yenyu muno munyika, nekuti zvinopa chimiro chisina kumbonaka. Zvaari kutaura zvese zvari kunyepa isu hatisiri maprofita, asi tikatanga kutarisa tiri kukuona kuti idi uri ndururane ndo dzinonzi ndururane idzi. Ngabvise mombe obvisa kudare mombe, then kune avo obvisa chii kamambo kudare suse kuziva kwedu paungongwa kana pauroi imombe wese wakawo saka anonga arwiwa imombe saka imwe yochizoenda kuna mambo. Right. Obvisa mombe mbiri dzaanondoripirawo, then one inouya kudare. Chiremba regatidzo tanoda chii kuti auye abvise zvinhu zvakange zvaitwa chii, kana kuri kutsipika kwakuda kuita kuti mwana uyo asabude kuita kumukira, kana kwanga kuri kutsvaga masimba, iye ndiye anoziva kuti chaakange chikonzero chake ndechipi, chaanga ari kuitira pamwana iyeye kuti anotsipika kana kuti anotora masimba emwana muduku wanenge akauraya kuti anga achishandisa masimba iyayo muchiprofita chake, nekuti vari kuzviita kunyanyanya wengotso vari kuzviita naizvinhu izvozvo. Saka anobvisa mombe mbiri, asi vamwe vacho havo vanoda kuti watozonze vaunzwe kudare, vamwe vacho vaira makosi ako imai. Saka ndingatinzwa kuti chiremba anoda, nekuti anofanira kuuya kuti andoshande kuita kuti basa rakaitwa risazokuvhiringidzai mangwana. Next mumbomira yedu tichinzwa chiremba, I think pamwe ari pane session hazviti kuti amane tadzokera nemhuri kuseri kwechutu. Chiremba watizo kuti ndikubatsire, ndinoda mombe nembudzi kuti ndikubatsire kuti chiremba anoite basa pakwako. Achanoda mombe imwechete nembudzi, saka iye achiti haina handina mombe. Saka wazobvunza wozikando zvakwamuri mindu kana kuti iye obvisa mombe urupa kuti uripire mombe dzekuripira, handiti nemombe dzekuti atidzikinure kushanja kwawakaiwaita. Saka dzapedza dzaita mombe kani 4, handiti pamombe 4 kana iri mari monthly 350 400. Umeona rini mari shanda kwangu mambo ndokutoti anomaliziya to kana netenta ndo pamunorumbira kuti muite mari ayo ndotonoshanda mumabasa mavo ndokurumbira kwamune muchiita kuti muwane mari muchirombera zviyaseiko zvinhu zvawakaita nai zvinhu zvawakaita ngotsvuku zvinondorembera kumakuwa tokupayo mwedzi 1 kuti utsvage mari iyo wouya woripira mari, nekuti kana asina kureka kuuya mwedzi wapera mouya litore mameshazi kuti tiwane mari idzo. Kungotora kuna baba wako kana mai wako vanonogara nevabereka vanochena chikubangu waka ndindatosara pamba namaimayoshirikari ndakupa mwedzi achikumbira mambo kukumbira pandita suzvidzadaro, asi ndiri kukumbira kuti dai mandoedzerawo mazuva kuti pane akawanda kuwedzerwa mazuva mangani
kuti mukandichoka kana mwedzi mitatu pamwe ndakwanisa kuti ndowana kunemuka Tomba 3 months zako. Okay. Chiye kai asi imimi kana muchida kuti bari rikasike kufamba maipo yangu achiremba mungomisa enyu ozoti pa 3 months ipapo muzodzorerwa mari dzenyu apa anenge abhadhara kuti dare renyu rionekwe kuti rigadziriswe risanofamba. Asi pane makosti kaitare andashandisa kuya Aita mari pamwe yaita 140 ni 140 kuna 140 mpaka 135. Okay. Munhu kana aita totaurwa kuti zvionekwa kuti zvigadzirisike mari nenge mari 1,400 ayo mari yamatare mati mombe yanje 350 ndipedza kuti paundogona kushaya chi 350 ziri 4 1,400 ziri 4 1,400 right chisimukai takupa 3 months zvipiri ukawana mombe dzacho uchikwanisa kutenga wani wobhadhara wotenga futi wani wozobhadhara 3 months ipapo unoona mabharani kuti kwane mombe 1 wotaura mabharani apana turiwa pa 3 months ndopfa ndakumbira kuti ndinokwanisa kuwana mombe chi 1 pakushanda kwanokwanisa ita noti kukanya zvidhini nekupisa kana 10,000 nogona 1,000 mwedzi kushikana wongouya ne1 yacho tichishandira kuti utidzikinura dzimwe dzacho tichizoisa kuti unozobhadhara sei nyumba mune makusenzesa mombe ndo inotanga kubhadharwa iyoyo